Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu. Ndakavika chitupa changu. You can call me a witch. Chokwadi ndechekuti I don't care anymore. Uye zvekare hama dzangu dzose idzo dzakawitnessa dzichisaidirana neching'anga chavo vachiti ndiri muroyi. Manje ndakavaitira mhiko dzekuti vange vachizofa, kuvigwa, kuraswa musango kuita kunge imbwa. Handichatya uye handina kana chandinombotya. Painge paine nguva iyo apo pandaiti kana ndikanzwa hama dzangu dzichinamata, because ininiwo mhiko idzo dzandakadzidziswa nagogo dzandakavaitira ndedzekuti munhu kana ari kwaanenge ari ikoko, nzeve dzangu dzinenge dziri padhuze naye, zvichireva kuti kudiko, zvinenge zvichireva kuti pane zvose izvo zvaanenge achitaura ini ndinenge ndichizvinzwa. Asi kana ndikasatumidzira shiri yangu, hapana chandinenge ndichiona. Kwavari ndinenge ndakaita sekunge bofu, ndinenge ndichingonzwa kuti munhu ari kutaura zvakati, uye zvekare nzeve dzangu idzo dzinotobhururuka. Dzinoti kana dzikaenda kumba cousin brother yangu kana kumba kwasisi, mangwana dzinoenda zvekare kana kumba kwemuzukuru. Vanhu pavanenge vachindinyeya paya, nzeve dzangu dzinotanga kurwadza kubanda chaiko, because ndinenge ndichinzwa zvose izvo zvavanenge vachitaura vasati vazotsvakana nekang'anga kavo ako kandakatoita kuti vange vachizosangana nako, but ndisingazivi kuti vainge vachazosangana nekang'anga kacho ikako, kuburikidzawo nemhiko dzangu dzandakavaitira kuti vange vachisiyana nezvekunamata. Ipapo ndaigara ndichingotya, ndairarama upenyu hwekugara ndichitya kuti zvino kana mukunamata uku kwavari kuita, kukana vakazosangana nemaprofita vanokwanisa kuzondiitira a go back to sender, zvino ndichazoita sei? Nekuti zvazvinoita ndezvekudai. Kana iwewe uri muroyi, paya pekuti hama dzako kana dzikatanga kufamba dzichikuitira mago back to sender, vamwe vako kunze kwekuti vange vachimira newe vanenge vava kutokupanisha iwewe. Ndaimborohwa usiku hwose nevamwe vangu vose, vachindirova usiku hwose vasingandinzwiri kana tsitsi, vachindirovera kuti hama dzangu dzainge dzakanyanyisa kungwara dzichifamba, because vanenge vachiti ko isu dzedu hama koingawani zvatakadziisa muhari hadzimbofambi, uye zvekare hadzina belief yekuti tiri kudziroya. Ko iwewe dzako waiwanyanyisa kudzipa tambo zvekuti dzinoenda dzichinotsvaka vanhu vemago back to sender. Ko uyo ari kunamata ari kunamatirei? Ndichirohwa, dzimwe nguva ndairohwa nemuti wemunzwa usiku hwose, ndichimuka ndakakuvara ndakazvimba musana wangu wose uyu. Zvakanditorera makore nemakore kuti ndinge ndichizokwanisa kuzohwina hama dzangu, kuti ndinge ndichizoita kuti dzinge dzichizotanga kufamba dzichienda mudzin'anga dzakasiyana-siyana. Saka pane imwe nguva yekutoti ndaitozvirotawo ndichitotanga kutopenga mushure mekunge vamboenda kune umwe muprofita uyo wekwaGutu. Vakati vaenda ikoko vakanoitirwa go back to sender, but nekuda kwekuti painge pasina mari yakakwana, havana kukwanisa kuti vange vachiitirwa go back to sender yacho yose, vakanzi vange vachizodzoka, but nekuda kwekuti vainge vasina mari havana kuzokwanisa kudzokera ikoko. Ndakatomboita zvimazuva ndichinzwa kuti ndainge ndisinganyatso kufunga zvakanaka, uye kunyange ndichitaura ndaitoona murume wangu achitoshamisika achindibvunza kuti ko muri kuedza kuti kudii? Kana ari semurume wangu, ndakatora njere dzake ndikadzikwidibirawo muhari sezvandakadzidziswa nagogo. Saka gogo vangu ivo vakaberekerwa kuMozambique, isusuwo tikazoberekerwa muZimbabwe, including madzibaba edu vakaberekerwawo muZimbabwe. Takakurira kunonzi kuNyamapanda kudhuze nekubhodha rekuMozambique. Amai vangu nyakundibereka vakafa mushure mekunge vaberekawo kamwe kamunin'ina kangu ako ka last born. So amai vangu ivo pavakazofa vainge
varasa chibhegi chavainge vapiwa nagogo because vakambobvuma kutemererwa nyora dzacho dzeuroi. Gogo vangu ava vandiri kutaura nezvavo ndeyamai nyakubereka vana baba vedu, saka pavana vavo vose vakamboedza kujoinisa mamwe madzitete kuti vange vachizoita zvekuroya, but zvakaramba. Vakazongokwanisa kungohwina vamwe bankuru avo vachiri vapenyu. Bankuru ava ndinotovaita murume, ivowo kana vachida vanondiita mukadzi. Ndivo ndinofamba navo mukunoroya kwedu uko kwatinoita, asi takambopedza gore rose tisingatombowirirani zvachose nekuda kwekuti vakandiitira zvandisina kufarira. Kunyange zvedu tainge takabatana pakunoroya kwedu kwatainge tichiita, but ipapo vakaita zvandainge ndisina kufarira. Amai vangu mushure mekunge vafa, gogo vanoti ndo pavakabva vachizotora chibhegi chiya vakachigadzika pamakumbo angu, ndokubva vachizonditemerera nyora dzekutanga idzo dzavakanditemerera kumusana kwangu. Mukukura kwangu ndaitonzwa mapere achitouya kana zuva radoka paya, aitouya obva atotanga kutodaidza gogo achiti, gogo uyai, gogo uyai, handeika handeika, handei tinotsvaka zvokudya, gogo uyai, gogo uyai, handeika, achiseka. By the time when I was 7, I already knew kuti who was going to die in our village. Ndaingoti kana ndikangotarisa panenge pafamba munhu ndobva ndatoziva kuti munhu uyu atori pachijana, anofanira kuti ange achizofa gore rakati. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikasvika pamba pemunhu anenge achirwara, kuti ndige ndichiziva kuti munhu iyeye ava pedyo nekufa, mumvuri wako kana kuti mweya wako unogara wakakufuratira usina kutarisana newe, nekuti mweya wako kana uchiri kunzi unofanira kuti unge uchirarama kwenguvawo yakareba, mweya wako unenge wakatarisana newe nguva dzose. Kunyange wakarara unenge wakangokutarisa chete, wakakurinda. Asi kana wava kutanga kukufuratira, zvinoreva kuti mazuva ako ekurarama panyika anenge ava kuda kunopera, kudzamara uchizonokufuratira. Izvi zvakaitika mushure mekunge mwana waSabhuku arumwa nenyoka. Ndokubva ndachizoenda ndichinonoona mwana waSabhuku. Ndakatosvika ndikabva ndatoshamisika because ndakaona vari vanhu 2. Ndopandakazoudzwa nagogo, tabvapo pamba paSabhuku vakabva vanditi, aiwa waona chaizvo, but kungoti waona uchishandisa maziso ako emweya. Munhu wose iye paanenge anenge ari vanhu vaviri. Handizivi kana zvichimeka sense kuti nyama yako iyi nemweya zvose zvinogara zviri pamwe chete nguva dzose. Asi kana kuri kunzi kana wava kuda kunofa sezvawaona akaita, nhasi uyu tinokwanisa kutorara tava kutomurinda, because hatidi kuti vamwe varoi vange vachizouya vachizotitorera nyama yedu. Zvechokwadi haana kana kuzombotora mahours akati one day ndokubva achizofa. Vakazondimutsa gogo vakanditi chimuka tiende. Pandakamuka mukomana acho ndakashamisika because gogo vainge vatoenda kumariro. Tainge takarara mukitchen because taiwanzo kuti kana kuri kunzi muvillage mukafiwa sevana taibva tatanga kutya tichiti zvimwe kuda tinokwanisa kuzoona zvipoko kana kuona vanhu vakafa, but gogo vakangokaruka vapinda mukitchen. Apa padoo tainge takaisa zidrum, ndokubva tachizotora rimwe zimonaki rimwe raigara mukitchen, raigara riine mishonga imwe yainge ichishandiswa nagogo because gogo vangu vaita futi zveun'anga, saka zimonaki iroro rairema. Takabva tachizoisa drum ndokubva tazoisa zimonaki riya pamusoro, tichitira kuti kana kuri kunzi pakaita munhu anenge achida kupinda mumba tinobva tachizokasika tamunzwa. Gogo vakauya ndokubva vachizopfugama panext neni, ndokubva vanditi iwe chimuka tinge tichienda. Mukomana chi ndakamuka paya ndokubva tatongodarika nemudhamu zvekare tikangodarika nepadhom rakavharwa kudaro. Takangoti tichingonobuda panze ndopandakabva ndachizoona kuti painge paine mapere ainge akatimirira, ainge akakura kuita kunge mabhiza. Mapere awa muswere wese wezuva anenge atori mumasango ari mapere ari normal, asi kana zuva rava kunorereka anotanga kumhanya achiuya kwandinenge ndiri, kana kuri kunzi ndikada kuti ndige ndichizombofamba nawo. Aikazve handiti
kana uri muroyi une nguvawo yekuti unomboti nhasi handidi kuti ndinge ndichienda kunoroya, saka hakusi kunzi kana uri muroyi zuva roga roga kana hwava usiku unotofanira kutoti unge uchitomuka. Saka musi uyo waunenge uchida kuenda nawo mapere awa unotomadaidza zvisinei nekuti anenge ari kure sei. Zuva kana rorereka anotanga kumhanya sezvinhu zvemumweya, anokwanisa kutomhanya mukoma, like pari zvino ndiri kuno kuSouth Africa anokwanisa kumhanya within 1 hour anenge atobva kuZimbabwe obva atouya kuno kuSouth Africa. Hakuna anenge achikwanisa kumaona. Then kana kwasviba obva achizotanga kundidaidza, tobva tabuda hedu tobva taenda kwatinenge tichida kuenda. Ndinenge ndakatogadha bere kuita sekunge ibhiza. Zvekare mamwe acho ndiwo anenge akandichengetedza nekuti ndini amai wavo. Saka takazogadha chitunha chemwana uya gogo. Vainge varimo mukicheni imomo, mainge muine vanhu vainge vachiimba vachitamba vachitorwera rute. Gogo vangu vachitarisa chitunha chiya vachitoti inyama iyi yaita, nekuti sezvo ainge achiriwo mwana wechidiki vaitondudza kuti nyama yacho inenge iri fresh. So mukoma mushure mekunge mwana uya avigwa, takamutsa vamwe vana vemuvillage. Ava vana vanenge vangori vana vari normal but vanenge vakazvarwa nezvipo zvavo. Pachishona chedu tinoti vana vanenge vakazvarwa vaine mashavi avo akanaka, ndivo vatinonomutsa ivavo tobva taenda navo kumakuva. Ndo vatinoshandisa kumutsa muvi. Tinokwanisa kuvapa miswe dzemapere tobva tavaudza kuti vange vachirova guva iroro. Rinovhurika guva, mufi anotobuda panze. Anokwanisa kungobuda akagara pamusoro peguva kana kungonyuka akangomira pamusoro peguva. Tobva tatanga kumucheka, asi tichimucheka kudaro anenge asingarwadziwi, tichitomudya pashoma nepashoma. Ndo zvandakaita musi iwoyo nagogo. Mukuzonokura gogo vakandidzidzisa zvose zvaunofanira kuti unge uchiziva panhau idzi dzekuroya vanhu, kugadzira vanhu uye zvekare nekuroyonora. Vakandidzidzisa mishonga yakawanda kwazvo zvekuti dzimwe n'anga dzaitouya kuna gogo kana kuri kunzi vanenge vaine vanhu avo vavanenge vachida kubatsira, then vobva vaona kuti vanenge vasingakwanise kubatsira, then n'anga idzodzo dzaizouya kumba kwedu manje dzobva dzachizobatsirwa nagogo. Sezvo gogo vainge vagara vatori muroyi, vainge vachiziva mishonga yakasiyana siyana uye zvekare nekuzonoroyonora munhu. Saka makazoti muri mugore ra2010 gogo vangu vakazotanga kurwara. Gogo vakazoti vainge vachida kuti ndirambe ndichingoenderera mberi nemabasa avo. Parufu rwagogo vanhu vazhinji vainge vasingatonzwi zvishiri zvichichema, zvikwambo uye zvekare nezvimwewo zvikwambo zvagogo. Zvimwe zvacho zvatakazotengeserawo vamwe vanatsika mutanda vakambouya kumavillages ekwedu, zvekare nedzimwe n'anga dzekumozambique dzakazoya dzikazotenga zvainge zvichishandiswa nagogo, because gogo vangu vainge vatori muroyi ainge achitozivikanwa nekumozambique kwose, zvekuti parufu rwavo pakaita sekunge pamusangano wevaroyi. Vamwe varoyi vaiuya pamweya asi isu tainge tichitokwanisa kutovaona. Kune vamwe varoyi vaya, kana ini vandinotya, vanofamba neusiku nemasikati, vaya vekuti kana ukarara masikati unongokaruka wabatwa nedzikirira munhu kutouya kutokudzipa ari masikati. Ndo varoyi ivavo vekuti vanenge vaine masimba ekuti vanokwanisa kuita zvese zvese. Ivavo vakatouya pamweya ari masikati apo parufu rwagogo vangu zvinhu zvainge zvichichema, zvimwe zvaichema zviri muvhu. Mushure mekunge gogo vavigwa, gogo vangu takavadya mukoma. Mushure mekunge tavadya ndipo apo pandakazotorwa nabankuru, vakazoti vainge vachida kuti ndinge ndichizoya kuzogara navo kuMbare. Bankuru vangu ava vane imba yavo kuMbare. Then ndipo apo pandakazouya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno kuSouth Africa, saka vehukama vakazotanga kufamba vachiendawo mumaprofita akasiyana siyana.
pane imwe cousin sister yangu uyo akazoshayika, wandakauraya, wandichati Sharon uyu akazongoita dzungu because paakauya kunoku akabva achizotanga kudanana noumwe murume uyu ndakatombomuudza nezvake kuti Sharon siyana naye murume uyu because iye ane mudzimai wake. Ndainge ndisingadi kuti Sharon ange ramba achingowirirana naye murume uyu because ndainge ndakatoona future yavo kuti murume uyu ainge achazotendeuka nekufamba kwenguva. Ndainge ndisingatodi kuti ange achizotendeuka Sharon, but vakaramba vachidanana, then ndokubva vachizoenda kune rimwe sowe uko kwaakazonoudzwa kuti inini ndainge ndiri muroyi, then mhepo ikabva yachizotohakwa ikabviswa pandiri. Ipapo ndo pega pandingangoti muupenyu hwangu hwose ndakatonzwawo mwoyo wangu watonyorovawo, because mwoyo wangu ndinongogara ndichinzwa wakaoma kuita kunge dombo. Kunyange ndikazvibata pachifuva changu handitombonzwi hana yangu ichirova, panenge pakangoti zii. Mushure mekunge vahaka mweya uyu ukabva wachizotanga kutaura au ukatotaura kutoti ndini Memo not my real name, uye zvekare ndini ndiri kukuroya iwewe Sharon kuti usakwanisa kuita mwana, mamarriages ako ari kungoparara, uye zvekare handitombodi kuti unge uchiwana murume anokuda nekuti unozviita sekunge wakangwara stereki. Ndokubva mweya uya watotaura, vakabva vachizomupa minamato, vakamupa minamato. Ipapo ndo pandakamboshungurudzika nabanguru taitosangana dzimwe nguva taitoita majana edu ekuti vanomboenda vachinorara vakamutsimbirira Sharon, kana kuti taienda kumba kwake tobva tachizonorara pamusoro pake totanga kusika bonde. Uku kunenge kuri kukupa mhepo yakashata. Kana kuti tapedza kurara paya pamweya sevaroyi tobva tachizoshandisa chipfeko chako chemukati, izvo zvinokupa mweya wejambwa nemunyama zvekuti wose uyo waunenge uchifambidzana naye anozongogumisidzira ava kungokusema. Ko angagotadza kukusema sei? Nekuti umwe murume anenge apukuta kana kutorasira mbeu yake pachipfeko chako, saka hakuna murume angazotadza kukusema pakadaro. So ndo zvataigara tichingoita, but zvainge zvisingashandi. Veukama vakazotanga kubatana mukoma. Ipapo ndaita kunzwa kutsva chaiko, kudzamara tichizombobatwa. Takambobatwa mukoma nerimwe gore painge pari paChristmas, saka ndakaenda kumusha, then ndokubva tachizoti tiri kuchitungwisa. Veukama vakabva vati tofanira kuti tinge tichifamba, tofanira kuti tinge tichifamba. Saka mukuzonofamba kwatakaita vainge vaine mushonga wavainge vakandishandisira. Chinzwai manje apo pandakazononetsana nabankuru ndikati, asi mimi bankuru, why makaita zvinhu zvakadaro? Because bankuru pavakaona kuti ndo nyaya yavapo vakabva vamhanya vakabva vanopfeka rimwe jaketi ravo. Vane rimwe jaketi rekuti iroro kana vakaripfeka vakaenda naro kun'anga havambofi vakabatwa kuti ivo vanoroya. N'anga iyoyo inotobatwa nechadzimira kutoita sekunge munhu wefeki. Izvo anenge atori munhu anenge achitoziva, angava ari muprofita kana ani zvake. Munhu iyeye musi wacho iwoyo anenge achingokuprofitai nhema nekuda kwejaketi iroro ravanenge vakapfeka. Saka by the time pandakazoona kuti bankuru vainge vapfeka jaketi ravo ravakapiwa noumwe murume wekuMalawi, ndainge ndatova mumotikari kuti ndige ndichiburuka manje kuti ndinotorawo chimwe chidhuku changu chainge chimbori chidhuku chagogo. Ndakaona kuti zvainge zvisingaite, ndakangoramba ndiri mumotikari ndokubva ndatanga kungonamata, uye zvekare ndichidaidza vamwe vangu, but havana kukwanisa kundinzwa in time. Ndokubva tachizoenda manje kuya takazoti zvino tava kutanga kubetserwa. Mukoma rigoti rauya shave rakangouya, ndokubva ratotanga kutotaura, but harina kutaura kwenguva refu because pane vamwe avo vakazongondinzwawo ndichichema. Vamwe vangu zvimwe zviya zvekuti kana ukaona munhu anenge achinzi uyu muroyi ukamuona ava kunyanyisa kuchema, ipo paya anenge asingachemi kurwadziwa, but anenge achitodaidza vamwe vake kuitira kuti vamwe vake vange vachirwadziwa achiti ndashungurudzwa kani. Apa anenge achitodaidza vamwe vake kuti vange vachiuya kuzomununura, vauye kuzozvipfekedza maari, like ukagarwa nevamwe varoyi kana 10 kunyange zvikanzi n'anga iyoyo inenge iine masimba,
kuti ikukurireka panototi netsei, saka unodaidza vamwe vako masikati kuburikidza nekuchema. Ipapo mukoma ndakatanga kuchema ndikaita sekunge ndainge ndanyanyisa kushungurudzwa, ndikati ndinokusungisai, zvose zvamuri kutaura hapana kana chandinomboziva. Ndokubva ndazotongoona dutu remhepo rakauya rikapindamo mudare matainge tiri, ndikabva ndatanga kuseka zvangu ndikati itai zvenyu zvamuri kunzwa kuda. Takarwa paya mukoma, but vakaita sekunge vandikurira. Ndo patakabva tachizotaura inini nabanguru tikati vanhu ava kuti tinge tichivakurira tinotofanira kuti tinge tichiita zvinoita kuti vange vachizotanga kuenda kun'anga, nekuti mudzin'anga umu ndo patinozotanga kuvabata one by one vanhu vava kusanamata. Saka nekufamba kwenguva mukoma taingoramba tichingovaitira mhiko dzekuti vangong'ora. Umwewo anongoti kuchechi vanhu vari kungodyirwa mari, kana kuti unongosangana nezvimwe zvinhu zvinongokubhohwa kuchechi obva waregedza kuenda kuchechi. Ndakatanga kukurudzira veukama kuti tinge tichizoenda kun'anga, saka takabva tachizoenda kune imwe n'anga yekuwadzana. Taenda kuya ndakatoiona n'anga iyi muzviroto zvangu kuti uyu munhu uyu ndewe fake, hapana kana chinombozivikanwa, aripo pakungotsvaka mari. Saka ndakangoita zvinoita kuti tinge tichizosangana nayo n'anga iyi ndichishandisa mishonga. Takaenda kuya mukoma, sekuru vaya vagoti votaura kuti muroyi aripo pano. Ndaitovaseka zvangu pamweya, vagoti vorasika, but ndakazonovapa warning. Ndakavapa warning ndikavaudza kuti iwe usaramba uchinditarisa. Vakatovhunduka ipapo because ndakataura navo. Kutotaura navo vamwe vose havana chavakanzwa, but ndakatoti kwavari iwe usaramba uchinditarisa. Uri kunditarisirei? Tarisa umwe munhu. Vakati vavhunduka kudaro vakangonditarisa ka1 ndokubva vatotsikitsira, vakatoziva kuti uyu ndiye muroyi wangu. Zvingataurika mukoma, because ipapo vainge vava kutoona mapere angu ainge akatomira, ainge akangomirira kuti vatenzi vange vachingoti sa. Mukoma ndakabva ndatovapa warning ndikati mwana wako uyo ndinomudzipa, uyo akafa. Tichibva pano iwe uri kusara uchichema, iwewe mwana wako anofa. Ndokubva vandikumbira ruregerero. Pakabva pachizongotanga kungonangwawo dzimwe hama dzainge dzisipo. Saka ndo zvandakaita izvozvo. Kubvawo tichibva kun'anga ndo pandakabva ndachizotanga kuita mhiko manje dzekurevesa, in which kana kuri kunzi ukaenda nemuroyi wako kun'anga, ziva kuti n'anga iyoyo inotofanira kutoti inge ichitopedza dare racho, nekuti kana mukasaripedza ukapa munhu mukana ende munhu haazombofi akakunzwira tsitsi. Nekuti ndaitombovawo nedzimwe nguva dzekuti hama dzangu ndaidzinzwira tsitsi, but iko zvinozvi nezvavainge vachida kundisiisa zvose zvandakapiwa nagogo vangu, because hakusi kungosiya kuti ndasiya uroyi, but panenge paine mamwe maconsequences ekuti kana neni ndinokwanisa kutofa. Nekuti vamwe vacho vandinenge ndichifamba navo vanozouya kwandiri vachinditi saka warasirei zvinhu zvako apa, unenge uine zvikwereti, as in paya panoitwa majana. Toti maybe iwewe jana rako richazouya after 2 kana kuti 3 years. Pa 3 years idzi uchange uchizodawo nyama yokuti unenge uchipawo zvinhu zvako. Saka mushure mekunge iwewe warasa zvikwambo zvako, vaya vanenge vachiuya kwauri vachiti kwauri panyama iya yatakakupa uchipa zvinhu zvako, isusu tava kuda kuti unge uchibhadhara neupenyu hwako. Ndo zvinonyanya kurwadza izvozvo pakuti unge uchingobvuma kuti ndiri muroyi just for free, wobva watonzi chirasa uroyi hwako. Ini ndakaramba. Saka warning yangu ndeyekuti kana uchitofungidzira kuti pane munhu ari kukuroya, gara hako wangosiyana nazvo. Zviri nani kuroyiwa wakanyarara. Kuroyiwa wakanyarara ndinodzogorora kuti zviri nani than kuti uroyiwe mushure mekunge wamboedza kuda kudzifambira nyaya dzacho ukadzitadza. Ukangogara wadaro chete tinenge tatova ma-enemies. Ndinokwanisa kukuroya nhasi ndouya kumba kwako obva wandiudza kuti wava nemazuva usingakwanise kuwana kana mari. Ndinombonosunungura mbichana, because at the end of the day unenge uri hama yangu. Hapana pandingazoda kukurwadzisa kusvika pekupedzisira. Asi iwe ukada kuzvita kunge wakangwara, naizvo wapiwa tunhombo apa, mangwana wapiwa zvimafuta apo. Zvinhu zvaya zvanditi zvinenge zvichiuya zvichindikuvadza, zvichiita kuti inini zvinhu zvangu zvandinoshandisa zvinge zvichipota zvichirwa neni. Saka kana ndava kuzotumidzira moto, chinouya chiri chimurenga chaicho, rinouya rikaputika bhomba renhamo mumba mako.
vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvinongotyisa, hanzi rinouya rikaputika bhomba renhamo mumba mako. Kana ukada kuzviita unge wakangwara wotanga kufamba famba uchida kusolva maproblems, hanzi chingoroyiwa wakanyarara chete. Zvakangoma hazvo veduwe.